nyaya tunza panapa tisi tinoziva inyaya yekupemberera. Ma ambulance akasoenda kakudai. Atiri kuti nyika yedu pane zvakawanda zvakaitika. Asi kuti nyika yedu tisimudzire kuti svike patinofanira kunge iri. Tofanira kushanda tirizo. Ndo saka isu seve nevayo. Tiri panapa nhasi kupemberera kuratidza kuti that thing that mantra inotaurwa na president kuti nyika inovakwa nevene vayo. It's not just a catchphrase of town. Yes. It's something which can be done, something chinogona kubatika. Ndo saka tine ambulance iri panapa nhasi iyi kuratidza kuti vene vayo vari kuvaka nyika yavo. Yes. Hongu varipo vamwe vedu vakaita kuti titambudzike kusvika patave nhasi. Asi tiri kuti isusu neziya nemisodzi neropa redu tirikuzoivaka kusvika yasvika paingadei iri isina kukanganiswa nyangwe yakakanganiswa neverudzi rwokwedu ava hamene nokuti vanozvidaidza vachiti chii mazuvano asi hatinei navo nhasi nhasi tiri pakupemberera nhasi tiri pakutizvo izvi basa raitwa nhasi iri richazotendwawo nevakuru ini ndichangu kungointroducea pake zvino kuti macomrades ngatirambei tiripo musangano urimo wasimba muno South Africa. Musangano uripo kudaro tese ngatipinde musangano tidzoke kumusangano tose tigone kuwana nguva yekuregister tose tigona kuwana nguva yekunovhota tose tigona kunotizvo tinoti chichema tichitizvo nyangwe zvadini nyangwe tatambura sei mudzimu weshiri uri muyi nyanamo inamo zvayo mai avadini Zimbabwe airodzi yedu tisivari zvayo tisivane vayo pamberi nokubatana pamberi nokunzwisisa 2023 5 million votes ID yo gore racho rino ende chanwaratidza ende zvichadoitika.